Ladies and gentlemen, pane nyaya yanga yanetsa yasanyatwe. Ukatoona ndatoya kudai sojivoza kuti pane zvinenge zvaitika ende panenge pakuda kubatwa munhu inanda kana kuziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Angane kulaika this video right now izvezvi kuitira kuti vaboyikane right. Ngatingoonesana pana tingoti gaga pane tsamba inga iri kutenderera on social media chinzi Sanyatwe akaramba kutora role yacho Minister of Sports what indakati mukunyebero. But a lot of people munoinga kundidhauta kamunoita manje mamati why wakudai so kutanga uri kunheri ndakati Sanyatwe hana kundoramba royo chete ndo zvindangotaura and a lot of people like kuliye ndinochingotaura zvaunoda uchingodidi ayo ndakazvitaura ndakati nyaya dzepolitics dzinotosira kwatiri kana ndisina kutokonfirma kuti zvimwe zvacho zvinhu better mungoona kuti munenge matovharwa kwamune mavharwa ipapo. Now Sanyatwe agadzwa apinda kuMinistry of Sports handiti zvekuti wingidhi yakaimba kuti mira semusoja Sanyatwe haana kuda kuteerera akakubva amira saMinistry of Sports hamene kuti kumberi kunei but kumagumo kune nyaya iri kubuda nemuinbox mangu direct anchataura mumazita but ndangoisendrwa nemunhu wekuziva ari kuti uyu Sanyatwe uyu muna 2017 anga ari brigadier mutungamiriri wemasoja ndiye aichengetedza anga ari kupresidential guard. So musi wa 1 August Sanyatwe musi wa 1 August totitererese ndiye ari kunzi anga akatungamira masoja akaenda kunouraya vanhu muCBD muna December 2018. Sanyatwe akapuwa promotion rank ya brigadier to the rank ya general ndobva vazobviswa kumilitary vakaitwa ambassador weZimbabwe to Tanzania. I think we all know that right. Muna October 2023 Sanyatwe ndopa akadzoka this time around commander weZNA zvoreva kuti vakanga vave nerank ya lieutenant inova second highest rank muZimbabwe Defense Forces. Ndo zviripo handiti. I think zvimwe zvacho munozvinzwisisa izvi kuti Zimbabwe Defense Forces mubatanidzwa weZimbabwe National Army neAir Force zvakangobatana ipapapo. Saka iyoyo Zimbabwe Defense Forces ndo full force inenge ichitungamirwa na full general and iyo ZNA ndo inotungamirwa na lieutenant general. Air Force inotungamirirwa na Air Marshal. I think zva easy izvo munokwanisa kuzvinzwisisawo zvese zvanditi. Saka this guy ndiwo munzvura tsitsi muchiti aitwa utsinya aiswa kuchinchi guys munhu as long as vachingori kutamba vese hapana pekuti tingati chinchi. Ukaona tida unopindira kana even mafights avo vanenge vachita maeternal fights aya as a nation kana muchida muchinzi muruda unodairira nyedzedze muri kungodairirawo zvezvo zvekuti munenge mune zvinhuwo zvingori pamwoyo zvekuti muri kuda kutotaimira kuti mungokuchidzira mungopesvedzerwa inonzi tunhaidzirwe iye handiti ingodzituidzai dzingorwa dzikangorwa chete mototora advantage munongoziva kuti kana maudetsekaningina pane inotiza mudanga kana kuti dzese dzinotiza mudanga dzoramba dzichimhanyisana musaramba akabata danga normally ndo zvinenge zvichiitika ipapo. But inini ndisati ndatambisa nguva yenyu ngatingogara tangoonesana kana uchingori muSouth Africa uchitovhurwa FNB business account nekuregisterwa company gara wabata veeducation research ndana Mukoma Owen ivavo vanopedza masports. Inini ukatoona ndataura ziva kuti zvinhu zvine zvifamba ende vanhu vakawanda vari kucelebrate ndati kutoratidzwa macompanies ndikatoti maZimbabwe matone macompanies. Imagine uchiti inini ndinocheka muti ndinotakura chinchi ndiri transport department but I'm registered une FNB business account yako zvinongooneka kuti professional vanhu vanobva vatanga kukutrust maibata menzi yacho. Even vanoda kuvaka kuti ndinovaka but ndiri company unotokwanisa kutoonwa matenda kumamines handikazokudze zvese but ndiri kungoti even card racho iroro rinoita kuti uite ma-online payments utenge zvinhu even zviri kuAmerica Amazon hatingataure maplatforms acho akawanda anotengesa zvinhu online. So zvaungakwanisa kuita panapa is to contact them on the numbers that are showing on the screen. Ungowabata ungoza kuti ndititewo FNB business account. Rekeza tichibva panyaya yaSanyatwe papapa ndiri kutsangana nemwe nyaya yangu ndirwadza ari kunzi pane murume azviuraya kungojamba mutauno ari kunzi angojamba mubuilding. I don't know kuti chii vamwe vari kuti zvoni pane mudhara ngari papa chiti hasi wepabuilding ine munhu angopinda gadhi wacho ipapo ari kuti yes vanhu vapinda but kuti vanhu tizotavati loga in kuti tizotarisa kuti munhu anenge aloga in kureva kuti madetails ari kuita sei emunhu ataka kushayikwa kutadza kuzikana kuti ndiani chaichai but nekufamba kwanguva polisi ichazoitawo zvainoita ikoko vanozokwanisa kubudisa zita kuti munhu wacho ndiani but ndo zvaitika. So tarisai hama dzenyu hama dzadiwa munhu uyu asitazikanwa anga asitazikanwa zita panguva yanhikirirwa nyaya iyi handiti iko zvinezvi it's 6 o'clock zita remunhu harisati razikanwa. So please
endai munogara manotarisa hama dzenyu, kune munhu adonha building town, munongobvunza bvunza ningadzoka here ningadidididi kusvika maona zita remunhu waya. Zvakakosha. So ndo nyaya dziri panapa hama dzadiwa. Regedzai ndikuonesei zvekare kaprograma kamundiudzawo zvamuri kufunga. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chakanakira program iyoyo ndechekuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema. So please chingoendai kwavari, chatoo chikumbiro ichi. Movafonera, motaura navo, monzwa kuti zviri kufambiswa sei, urongwa hwacho huri papi. Mobva mangovabatsirawo, movasapotawo pane zvavari kuita. Vanobatsira vanhu vanorarama neurema. I think ma understand zvandiri kuedza kutaura panapa. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Ndisingapedze nguva, regedzai ndisiyire mukana kune vanhu vane maaudios vanoti inini ndiri kunzwa uturu hwekuda kutaura zvinhu zviri kuitika, ndakazarirwa nehasha izvezvi, da kuti mhuri yeZimbabwe inzwewo zviri pamwoyo pangu zvandiri kufila. Nhamba dzandatoisa pascreen ndo basa radzo. Taurai tinzwe, ndiudzei zvinobuda izveso pachannel zvemune matotaura. Hello my brother Kuliend and everyone in Zimbabwe that ndi contribute something. Yeah, pakaipa Kuliend ngedu haina kugadzikana, and we hope kuti ichagadzikana. Ana Mudarageza tinofamba nawo ana Mudarageza netimu ravo rese, netimu rese rama opposition nama churches nama civic organizations ese. Ndizvo zvinhu zvatakagara tichitaura kubva kudhara izvi, kuti nyika inoda kuti irespectwe constitution, ichirespectwa ma human rights. Nyika inofana kuva ne free, fair, credible, transparent election. Zvichiramba, asi zvairamba nei nekuda kwokuti munhu wani wakacapture everything. Judiciary, police, CIO, only kwanga asina kuzenga wana full capture kuarmy, asi wanga atosara padhuze nekuti kana atoisa mwana wake kudai naipapapa we must be careful. Asi I don't think kuti renge mwana wake yeimajor can disturb everything ma operations earmy. Chero zvinganzi army yedu iri wiki tigotozonzi yakurirwa nokuda kwokuti mwana wake nevasiyawo nezvarecruiter izvizvi, totozonzi yakurirwa nokuda kwemwana wake major yeyu nemarecruitments ava. I don't think kuti army yedu iri weak to that level, but there is something that is worrying me, though I don't understand kuti zvinofamba sei, especially nyaya yaVelero Sibanda, army general vedu. He is just quiet. I don't know what is going on in his head, because to be honest zvinomira zvakanaka, and iye ndiye army general, but how do you keep quiet up to this day zvisina kumira zvakanaka? So inyaya yekuti maybe zvinhu zvekuarmy you never understand. So that's where we get to know kuti Chiwenga, vanhu vanofunga kuti Chiwenga haana kudzidza, vanofunga kuti Chiwenga haana chikoro, but that one is the most intelligent, most powerful man that we have in Zimbabwe. Only pavakanga vamubata pamukadzi vakanga vapedza naye pana Mary, but vadzimu vake naMwari wake vanhu vaya, munhu iye uya tofanira kumunamata. Vadzimu vake naMwari wake munhu iye uya anonzi General Chiwenga iye uya, our vice president. Akasimba, otherwise tinofana kumutevera murume uya, nokuti
ungadai ari kunyika tsvene kumusoro kuna baba. Saka nyaya iripo ndiyo yokuti ndiri kufungidzira kuti maybe paakasiya kuame haana kungosiya, ndo kwaasina kuzoita inonzi gentleman's agreement inogara ichitaurwa navanhu kuti vakaita gentleman's agreement naED kuti wewe uchatonga wosvika apapa ukaita 2 terms dzako inoita take over. I suspect kuti uko akaita agreement yake nageneral yokuti inini handisi kuzosiya. Saka ndiyo nyaya iripo iyo yokuti general vataure izvezvi utoriko, hakuna chavangataura ariko kuami, uchingori general. Saka uko ame uko ndokwaakabata haana kuzobvako ikoko. Saka challenge ndiyo yokuti kuti general Felerisi vanhu vataure, chero zvazvo vanganzi vane ukama naED, asi kana uri appointed army general you have to speak with the authority kana zvinhu zvakamira zvakadai. Pokutanga paifanira kutaura general panyaya yeconstitution iri kunzi yakuda kuchinjwa kuti vaextende president Mnangagwa's term limits. Vaifanira kubuda ipapo, but he did not. Iko zvino kune uprising iri kurongwa. He was supposed to come out achiratidza kuti uri kudivi ripi, ari kusapota here constitution iyo yakuda kuchinjwa iyo kana kuti haasi kuzvisapota. Saka zvino kana ari quiet so that's when we go back kuma-analysis yedu ekutiwo General Chiwenga ndivo army general wedu, ndiyo the current army general wedu, hakuna mumwe, because situation yatiri iri kungozviratidza yoga. Ndo contribution yangu, otherwise tiri kuti pamberi naGeza, pamberi nerevolution Geza, pamberi tinenge tiripo tichisapota, tinenge tirimo muguta muHarare, hatiregedzi, tinenge tiriko, hakuna havambofi vakauraya vanhu anozwana kupi. Polisi zvake nemaprison service zvake hakuna, zvimabhodha gezi zvake hakuna, mwana wake hakuna, inenge isati yasimuka KG6, inenge isati yasimuka Zimbabwe, hakuna, taramba.